Mugore ra2004 ndakati ndapedza zvangu kunyora form 4 yangu ndokubva sekuru hanzvadzi yamai vandaigara navo kuHarare vati ndimboenda kumusha ndinobatsira sekuru nambuya kurima nekungogarawo navo pamusha sezvo vainge vabva zera vaive vasina munhu aivabatsirawo pamusha. Amai vangu vaive vakamitisiwa ndokubva vazoshaya, saka ini ndaive ndakudzwa nambuya nasekuru. Pandakapedzawo grade 7 ndainge ndapasa ndopandakabva ndakumbirigwa kuti ndiende kuHarare ndinotangawo form 1 muzvikoro zvemutauni, nekuti kumusha taingofunga kuti vanhu havadzidzi, saka zvikoro zvemutauni zvinenge zvine maresources. Ndokubva ndaenda kuHarare. Ndakati ndasvika kuHarare ndaigara hangu nasekuru vangu nemudzimai wavo. Mudzimai wavo akanga asiri munhu ari friendly. Ini senhera ndaitoziva kuti pano hapana changu, saka ndakanga ndisina maexpectations ekunyanyodiwa. Zvandaingoita ndezvekuti ndaisimuka kuseni ndaenda kuchikoro